ZVINOSIIRWEI PACHENA. Gufu rinosirwe iko. Kwanzi neBhayibheri amuzive here kuti miviri yenyu itemberi yaJehovha uye mweya mutsvene unogara mukati menyu. Ukaenda muwardrobe yadzimai vangu 80% emadresses avo matrousers. Achisiwe kurodhisha kasaka takaenda kuhondo kunorwa kuti tibvise tizvitonge. Noti matrousers aipfekwa nevana vamisisi chete. Munhu mutema akapfeka airumiswa nembwa toda kupa murungu. Asi unofana kubata apa. Tiri kuti vanonzi baba ane mukadzi unonzi wewe wakahura pa next door. Mukadzi wacho akasiyana chini ari kumba. Tarisa kuno unoita hure kuda kusiya vana dziri nherera. Inini handisi NGO kaini anoparidza kuti kana makundikana shandisai condom. To hell. Bhayibheri inoti wakarurama anorarama nokutenda. The just shall live by faith, not by condom. Unofana kugona kuzvidzora. Kunonzi kuzvidzora kureva kuti kana ndikanzwa chisuro ndiri muno muchechi kunyange kusura chiri chipo chaMwari handingachiregedzere nokuti hamisi mutoilet. Ndinoudza chisuro changu kuti tiri muchechi ndongoziva magariro chinodzokera chega mudumbu. Anonzi murume ngaazvidzore nezita raJesu Kristu. Zvidzore. Ndokunonzi kuzvidzora. Self control pachirungu. Even ndikakwira kombi ndichienda kuHarare ndikati kuna windi ndapreswa. Akati nomira pazaka handingakuretera kudhotera kombi yevaridzi. Ndinongodza dhodhi rangu kuti dhodhiwe windi washinga. Ndinoziva magariro. Ndinoti simukei. Ndoti kiye ine chekuendi kuno. Ndobva ndagara. Unonzwa zvichingoti mudumbu kukuru. Kuti chibude kuno kuchakatsikirirwa kukuru. Wasvika kuzaka wobva wamhanya kutoilet kwako ikoko. Anonzi murume anonamata. Anoudza chiuno kuti dzikama. Vese ava iyanzvadzi mukadzi 1 ari kudzoka akaenda kuSouth Africa. Aungonyenga pese pese. Tiri vanaziri vaJehovha. Tiri vatsvene vaMwari. Chihure kuita mukadzi ane chikomba. Hure benzi remukadzi uri kutumidzwa nezita remumwe murume iwe. Ukunongobwaira toda vakadzi vakatendeka vane magaro anokosha. Anoudzwa magaro kuti iri rinobatwa naPeter wandakachata naye. Kwete wese. Wouya kuchechi kwedu wakadaro anoramba achiita mabasa makuru ekuhura iyayo. Ino aihuri vevarume namadzimai. Ichechi yaJesu Kristu inoi aitongwe nedhora power. Ino kana ukaita mari tinokusota. Saka ndakaramba kuprofets kwangu ndati wafundise sarombo. I'm going to reshuffle you. Nonzi kapsi. Kwete kuti nyadzisa kuti mukombo ni kukundikana kuparidza ka small community kakata sekwekwe. Vanozivana. Be a respected woman of God. Be a respected man. Chinokupa kusiya mukadzi mumba kunotora mbwe mukadzi chi uyu ane mazamu 2 wari kufamba naye ane mazamu 2 to make matters worse ichi chinotogeza neweti asi wekumba anonyatsokrina. Tarisa kuno. I'm talking to you. Chaungatidadire nacho kuti ndane nyowani rine magaro acho 7 yako na 2. Kana uchida muchuku wadu wa mchukisa.
makore ano kana mukadzi mutema akati bi anoti black is beautiful anogona kuita makara 17 kumeso, kara etsiye, kara enhingirikini, kara emunomu, kara epasi apa, kara emangwenja, kara emangunde, kwara ekekete, kwara ekwenja. Udzari peno kuti muri kuzvinzwa here, chihure ngachirekwe. Chinofana kuregwa. Ndati chinofana kuita sei? Tukanati Bishop mwana wangu akwenda kukwekwe ndikati baba, I thank God. I came as a man of God. I'm going out as a man of God without compromising or being bought by someone. Saka muna tikutendere kuhura nekuti une chibhanzi wazvinzwa. Atikoshese chibhanzi, tinokoshesa kururama. Atikoshese Dora power. Tuda kutu timbo kubvunza kuti iwe uri murume akaita sei. Isu tinogona kuzvikontrola one. Unombori nengani? Tarisa kuno. Ndaiva navo panapa for 3 days. More than 7 churches. Ndichivaparidza. Now ndavaparidza kudai muguta maane ngozi. Nokuti vaiti vakauya vari 7 mangwana vanouya vari 10. Vauya vari 10 mangwana vari 18. Handei munonzwa murume akauya uko. Handei munomunzwa. Handei munomunzwa. Takuti iwe mwana webvudzayo cha in faith. Itya Jehovha ubve pazvakaipa. Unofana kwa mushongo muviri wako. Iwa unyare kusungwa pa next doctor akaba mvura yezinwa yechiredzi inobva mudhemu rimwe chete inoyane pipeline 1 nokuzongoti hanzi noti yakazeswa mugirazi rekucuba. Do you know that decoration yekunze kwetambura kana kwewater glass haichinje test? Iwe uri kufira mafufu segonzo, uri kufira makeup yaiswa kumeso, iko kwacho hakuiswe makeup, hakuiswe foundation. Tarisa kuno ekwenzi kuniswa makeup waiti ndakazowana kune makeup kumeso iko hakuna hunu. Endi hure arina kusiyana netoilet yepambare. Ndaikwidza mumwe mufundisi wangu aenda kumuzarabani kuno pataiva kachechi yedu, ndikabva ndapureswa ndikati semunhu waMwari haungangopota nemakwenzi, regai ndipinde mutoireti, handichapindamo 40. Ndakaona ndichingopinda kudai apa zimukonde redhoti apa repinzi apa panga pane reharurwa dzekubhikita dzinonzi mafuwe apa panga pane remasau apa pane renyemba to anotora hure akashinga, nokuti hure harina kusiyana netoilet yepambari. Ndiyo yega ndakaona inonyorwa netsvina kumadziro kuti pamberi nokushinga. Ngatimbopedza ine hure nemhombwe. Hure ukanzi vanhu vachikudza kuti kapsa haite, kapsa akaoma. Hakuna munhu akanaka seni muchechi muno pamaovhasi awese. One out. Do you know that kudai anga ari maelection asingabude muHarare,
dangari mavhotsi vamwe vachichema vamwe vachindipa ma10,000 ende munotanga pekutangira hatina kufarawo. Ndikati aiwa ndimwari ndiyena chatiudza chokwadi. Ndikati ndinodzoka handina kubuda chechi ndiri muno. Chechi ya Jesu inofana kuparidzwa vhangeri reumambo hwaMwari, inofana kuparidzwa kururama, inofana kuparidzwa kutendeka. Muvengi wangu ndi Satani nemahure yake. Kana tauya isu ana caps vasina kusimba vanongwenda. Vane zviuno zvinobatirwa maoko sezvembwa havana peace. Zvine ndinorovera futi noti handizivi kuti ndichadzoka here. Chero kwandinoenda kwese ndinoparidza message ntura 7 years. Saka takati kana uri singuru yechechi inoi iva singuru yakatendeka, kwete masikati shaina singuru sikuri mai. Singuru inogezwa chibereko every month, kunge ine murume kusvike chibereko chatindivara kuita green, kunge gurura charuweki. Atidaro muchechi munomu tinoda singuru dzakatendeka dzinotya Mwari, tinoda singuru dzakarurama. Timbopedza nemurume takubvunza kuti iye mukadzi wari kupengesana naye neri hure, kunzwa kunzi vakazoonekwa vaine hure, vakazofamba nerimwe hure, vane rimwe hure kutsovani. Hure racho rine mangani, mazamu. Do you know that akavasika kuita mukadzi akashandisa foroma 1? Simba yazvina basa kuti muna ambuya vasingazive nyaya ndi kutaura ndeipi. Ini ndiri dokta kai. Imambuya dzikamai apa mizi yandiri kutaura iyi. Kunyepera kuti munofana kutofara kuti mwana anochengeteka muchiti hemeni. Mwana achengeteke hemeni. Zvombo zvemwana ungazvifane kutambiswa kuti kunyepera kuita tsika dzechipfumbi netsikwa dzechichangana. Tarisa kuno. ZVINOSIIRWEI PACHENA. ZVINOSIIRWEI PACHENA. Guivhu rinosiirweiko. Kwanzi neBhaibheri hamuzivi here kuti miviri yenyu itemberi yaJehovha uye mweya mutsvene unogara mukati menyu. Ukaenda muwardrobe yadzimai vangu 80% emadresses avo matrousers. Achisiwe kurodhisha saka takaenda kuhondo kunorwa kuti tibvise tizvitonge. Noti matrousers aipfekwa nevana vamisisi chete. Mutema akapfeka airumiswa nembwa toda kupa murungu. Asi unofana kubata apa. Tiri kuti vanonzi baba ane mukadzi unonzi wewe wakahura pa next door. Mukadzi wacho akasiyana chini ari kumba. Tarisa kuno unoita hure kuda kusiya vana dziri nherera. Inini handisini NGO kai anoparidza kuti kana makundika anoshandisa condom to hell. Bhaibheri inoti wakarurama anorarama nokutenda. He just live by faith, not by condom. Unofana